this channel ndakanchingozwa by the way the way paunotanga napo uchitaura kuti pasi neZANU-PF izvozvo unoziva kuti chii? Hakusi kuti ZANU-PF hatisi kuida. Ini ndakatanga kupinda chikoro muna 1980 ndakapinda paine ZANU-PF ndisingabhadhari kana sendi. Ndanchingoenda kuchikoro chete, mwana kutotanga grade 1 kudai waingoenda kuchikoro chete wonzi ma exercise book ari kuuya next week, and aiuyawo zvechokwadi. Vana vevapfumi ndo vaibva kumba akatopakatira neschool bag nesechero ine mabhuku nemapenzura. Isusu taienda isusu vana vevarombo tichindosvika pachikoro paizoti nesecond week zvinhu zvese zvaiuya nematextbook. But izvozvi ndiri kubhadhara mari, muzainonzi mari for mwana izvozvi ari kuita grade 7. What about next year achienda kuform 1? Ndiri kubhadhara, haasi kuva kana chinhu zvacho. And the quality of education iri kudzikira nekuti vadzidzisi ava vari kudzidzisa vana vasina material akakwana. Saka izvi zviri kuita zvakatangwa navageza navananyoka mabhunu nevamwe vese kusoropodza hurumende iripo hachisi chitadzo. Constitution yedu inobvumira izvozvo. Constitution yeZimbabwe kungoti handizivi kuti is it so easy kuti munhu awane that constitution aibate mumaoko make. Nyangwe vakati vanhu vasvika vakati vakukuvharira kuti wawanika uchitsoropodza ZANU-PF kuti havasi kuita chaizvo, vamunangagwa vasi kuita izvozvo zviridiwa. Constitution ichindibvumira, because handisi ini ndakanyora constitution. Kana ichibvumira kuti inini kana ndiri povhoka ini, kana ndisinga the people of Zimbabwe ndini, kana ndisingabvumirani nezviri kuitika or matongerwo ari kuita, ne right yekuti ndoti no. Izvo ndiri kutaura ndiri muSouth Africa, ndiri kutaura ndiri muSouth Africa, asi ndine nyika yangu Zimbabwe yekuti handibvunziwe kuti ndipi ID ripi passport ripi yandinofamba free. Kuti nyangwe tsotsi rikati rakandimira panzira yoti hey ndoti iwe ndiwani usaswedera padhuze neni. Asi munyika yevamwe vanhu taita chiseko, tiri kusekwa, uchingodarika wongotukwa. Pamwe vana vadiki vanoti kuti agirigamba iro, tiri munyika yevamwe vanhu nokuda kwevanhu vakafanana navo Mnangagwa. Inini zvinhu zvakadaro vageza hakusi kuti havagoni upenyu hwavo vanga vachitadza kuriritira mhuri yavo vachiguta, kana kuti kana vaine purazi vachirima-rimawo vachiwana zvinoita kuti vararama. Vanazvo navananyoka mabhunu, pamwe anotori nemota dzinosvika 5. Saka kana muchiona vachidero vari kutonzwira isusu tsitsi kuti vana veZimbabwe vari kutambura. Vananyika yemabhunu vanouya muno muSouth Africa, varimo muno muSouth Africa, vanotozviona kutoti uyu ndewe kumusha uyu, uyu ndewe kumusha uyu. Asi kutambura akatiza uko kuti pamwe kuno zvichasvika zvichimuitira zveright. Zvinomuitira zveright sei asina chitupa? Hapana basa raunopinda rinokubhadhara usina chitupa. Asi kungoti hazvifanani nekuti kumusha hakuna kana industry kana wani iri kuopareta zvokuti ingatora vanhu. Tiri kutotambura, tiri munyika dzevamwe vanhu tichisekwa. Kana mumwe munhu akakwira mutaxi pakangoita munhu ane smell, handingasimeli, onzi ndewe vanobuda kunze veZimbabwe.
saka izvozvo hatifaniri kuitirwa izvozvo. Pamwe anenge atori muSouth haawirirani nekugeza. Saka guys, I just want to put across my feelings because ndozvoona zvichiitika makawanda. Saka let us support these guys. Vana Comrade Geza, vana Comrade Nyoka yeMabhunu. Ivo havasi vanhu kuti vatotambura zvakanyanyisa zvokuti haagoni kurarama kana kuraramisa mhuri yake, asi vanotonzwira kutoti okay, chaunga cheZimbabwe vari kutambura, pane mauniversity degrees vakawanda vakabata mauniversity degrees, vamwe mamasters, vanoone chichi, asi vari kutambura hapana. Ko ivava vanoita mari, ivo vanonzi vane mari, vanopa vanotengera vanhu motikari, and havatengi motikari iyeyo yekuti pamwe atenga pickup kana kuti bhaki yekuti pamwe anditengera motikari yekuti ndoshanda nayo chandotauura makabheji nditengesa, unopa Mercedes Benz, ma-executive cars yekuti iite chii, inobetserani, inobatsirani. Nyangwe iyeyo anenge apiwa wacho anobetserani kuti angauya kuzonditaukura kambamba ndarwara ari kuda ndikuda kuenda kuchipatara, angaendiendesa nemotikari iyi, kana kuti nayeyo anenge achiti iyi haipindi munhu iyi anopfeka manyatera. Saka guys, let us support these guys. Ngativasupport, ende hatisi kusapota ivo, handei, let us be at the forefront. Instruction yatiri kupiwa yekunzi kune vanhu maprotesters vari kuorganizerwa transport vachaenda uko. Isusu let us be indoors, tomirira signal. Kana kwanzi swe chiuyai, then tochibuda chichienda ikoko, depending kuti ma-assembly points ema-different towns nema-growth points and what tinenge tatoaziviswa. Saka guys, this is a big struggle. Toda kuti I want to believe ngoti haingachinjiwe independence muno muZimbabwe yonzi yamusi wa31 March, but this is the real independence. Kana zvikaitika zvatinoda panapa, ndio inenge yatove independence, nekuti iya yakazokanganiswa nekuti vatungamiri vacho vakarasikirwa negwara kuti zvavandorwira hondo uku zvanga zviri chii, vanga vachindorwira chii, vakarasikirwa vakatanga kuti vakuba mari vachiita chii. Guys, ngatiitei sezvakaita vanhu vekuMozambique. Vanhu vekuMozambique zvakaitwa zvakaitika izvozvo kana pama-elections vakati izvozvo kwete, hatindi nezvozvo, zvakati hatichadi, wakati hatichadi. Saizvozvo zvimaningi zvezvimatollgate zvese vakakwachurira kuri kukasara pasina foko. Kana ukafamba nemotikari unongofamba madire murodhi yekuMozambique kusvikira kwaunoda. Vanhu vakanzwa kurwadziwa, tiri kuitirwa matollgate echii, migwagwa haisi kugadzirwa, kuti vanhu vari muningi vari mugavhmendi umwe vachiba mari vachienda, mapoliticians vachitora mari ndiyo yavanondogovana. Nyangwe nesi iyoyo inonzi mapurisa apa nepapo, pane mapurisa apa nepapo, muchinzi muburitsai mari, pamwe chioko muhomwe apa mari apa. Ndo first time yangu kuti kubva paBeitbridge kusvika paNgundu, from Beitbridge kusvika paNgundu, pane musi watakasvika kwenda watakawana 5 or 6 ema-road blocks. Tiona mapurisa apa nepapo, mapurisa apa nepapo, mapurisa.
pese zvawabvisa uku unotofanira kubvisa futi ipapo. Ndiudzei kuti what kind of a country mutemo wakaita sei iwoyo. Izvi zvinondirwadza, since ndakapedza form 4 muna 1989 hapana kana chandati ndakamboprogressa in my own country. Kutopedzisira kutogumisira ndakutoti igirai ndingozvienderawo kune dzimwe nyika ndingonozamawo, pamwe ndichagona kuriritira mhuri kusvikira vana vangu vakura. So hazvina kunaka. Ndinovaka nemusha ikoko, saka ndinotodawo kuti ndinogara kumusha kwangu, even without a job. Ndoziva kuti ndinogona kurarama, ndinogona kurima, ndoita izvi zvichindifambira. So if country haisi kurana, it's at a stand still. Ivo vana Whitney River vanoiwana kupi mari iyi? Where is the money? Ndakaenda almost 2 times 3 times now pakunzi pane mazigi, handinamboona kana zigi. Maoko angu haasati abata chinonzi zigi. I don't know kuti mazigi aya akaitwa or ane the particular town maanowanikwa here, hatisi kuziva. So this is really bad. Vakarwa hondo vaya vari kushanda mugovernment like maporisa, masoja, manesi, maticha, vanhu ivavo ndovanzwira tsitsi. Ndo vanototangisa kumberi kuti guys ndo vanofanira kutoti no. Sezvekuti Ningi minister home affairs zvakazodai ndiye anoti achimirira kuti haya president haabvisiwi, democratically elected president haabvisiwi nenzira iyoyo nekuti iye ari kuguta. Saka kana ahora pei yake anoipa ani? Izvo zvakakwidza mapassport, vokwidza passport 5,000 what handisati ndambozviona ini, zvinotoshamisa the whole world kuti ipassport rudzi iyo inoita 5,000 rands. Kudhura kwakadero ipassport rudzi iyo. Ivo vana kazembe vacho ivavo ndo vari kuti no, munhu president haabviswi nenzira yakadero, democratically elected president haabviswi nenzira iyoyo. Kana ruling party kana kuti government isinganzwiri ordinary citizens, poor peasants vari kumusha, asina kana one person in a family anomukira kubasa, botadza kunzwira munhu tsitsi vakadero. Voti nyangwe kana aine mombe nhato ngadzitere, ngadzibhadharirwe mutero, nekuti anoendesa kudhibha. Anobhadhara mutero achiiwana kupi mari inenge yabva nepi? Hapana munhu anoshanda. Mombe iyi akazvitengera nemari yake. Mishonga here, kana iri nayo mishonga, why pasina mutemo wekuti munhu anogona kuzvidi, anogona kunozvitengera mishonga yake odhibhisa mombe dzake pamba pake, than kuti muti munoda mari kwaari. Anoiwana ipi mari? Hapana munhu anoshanda pamusha pake. Kurima hasi kurima neirrigation, anotoita zvokutoti kana arima, kana mvura yanaya, kana isina kunaya yafa yakalota. So
guys, this is ndatopinda paCollen TV kuti nditaure because I'm hurt from the bottom of my heart. Ndanzwa ndikudzwa kurwadza. Vanhu vari kutambura, vari kutoda kutsvaga mapasipoti. Anenge atotengesa, pamwe anotengesa mombe dzake dzepamusha. Pamwe ane mombe mbiri otengesa mombe mbiri idzodzo kuti ndoda kuenda kuSouth mukadzi nevana vaviri kana kuti vatatu ndovapei mombe idzi. Nyangwe ndikati ndarima hakusi kuibva basa, ndikaenda kuHipovale handiriwani, ndikaenda kupi handiriwani. Saka ndoidini, it's better for me to kuti nditengese mombe. Otengesa mombe kuti andotora ka pocket book, sort of a pocket book, anokwana muhomwe passport yacho unongoisa muhomwe. What's so special about a passport kuti isvike 5,000 rands? That's really zvinotisekesa nenyika dzakawanda. And vanogara vachibudisa kuFacebook manyadzisire azvo. Vanogara vachibudisa paya pakutobudisa list. Zimbabwe is the dearest pamapassport. Nyika dzakabudirira dzine mari, dzine maindustry, ndo dzaifanirwa kunge vachidhurisa mapassport acho iwayo, because vanhu vane mari munyika mavo. Kodhurisa Zimbabwe inoziva kuti hapana munhu ane mari. Kunzi hunza iye waenda kundoripi regore rino, iyo ndo yatoda iyo, uya nayo kunoku kana uchida kubuda kuenda kuZimbabwe, kubuda muno muZimbabwe. Hai, dai kwava kuri kunzi ne Mwari achiri kutida vanhu vemuZimbabwe, vanhu vakafanana naMnangagwa nekabhala yavo havaimbofanira kurarama. Ivo vana kazembe wati ivava havaimbofanira kurarama, because izvozvo vari kutoda kutsikirira kuti ndo vari kuti 2030, because ivo vari kutya. Ko inini ndonzi nditi 2030 yakanaka, ko inini ndinowana chii? Chii chandowana inini? Zviri nani kupinde new government, tione ngaipinde new government apa. Pamwe wacho vachiti chipatara mahara, chikoro mahara, mwana wangu achapedza chikoro, achadzidzawo kusvikawo kumaform 6 iko. Kwete iyana kazembe iyi. Hai. No, thank you very much.